Right. Chimwe chinhu Emerson Mnangagwa ngaasafunge kuti kana akachinja macommanders ari kuchinja aiwa ofunga kuti apedza macommanders musoja biti haasi muofisi kana kuti apiwa imwe ministry handi mazvoona macommanders aya vakabatana ED ari kumhanya nemakarimwa handi mazvinzwisa masoja ari kutambudzika mapurisa ari kutambudzika kutsvinya kwakaita seiko kuti unopa mupurisa 50 US kana wapa mupurisa 50 US handiti onopa varakashi mazimotikari onopa ana dhokasi ma 20,000 mapurisa uchapa ma 50 US saka masoja ndo akavengwa zvakaipa na Emerson Mnangagwa nemapurisa handi mazvona saka imi zvizivei kuti munhu uyu haakudei uyu ari kugadzira kabha yekumba kwake but achamhanya suna ari kumhanya mhanyisai munhu vakomana haikwene kubatwa kumesovizani basa rese ma-MPs opiwa ma-stands ma-MPs opiwa mazimotokari opiwa mazimari imimi masoja muchipiwa ma-50 US zvinobatsire chizvo zvozvo saka mhanyisai munhu musamborega ari kumhanya nemakarimwa ari kufunga kuti pamwe akadawedza kuchinja macommanders zvezvaanenge achiita zvezve ari kufunga kuti pamwe zvinobatsira chizvozvo mhanyisai munhu uyo ari kumhanya makarimwa uyo yes azvibatsire kuti unopa mari nemadzimotokari kupa vakuru vemasiyayo mari opa vakuru vemasoja vamwe vanopa hapana zvauri kuita ari kutamba nemadhaga pasina mvura because vanhu vese vatori united vanhu vese vava zvinobatsire kuti uvape motikari vakuru vemapurisa vamwe mapurisa pasi pese apa achinanzva svosve nemuromo nenhamo and let it be clear nyaya yedu haisi yemapurisa cheteka ndiye macivil servants ese ngavararame saka hazvisisina mhosva kuti iwewe watora macommanders wabvisa makomanda after 2 months watora mumwe komanda wamuchinja vanhu vese vauri kuisa vanenge one same mentality yekuti we are representing people tiri vatungamiri we are there to defend our country but therefore even majuniors edu atinoshanda nawo vatinotuma basa as long vaine nzara nyika haina kwairi kuenda hapana chinovafadza vanhu vese vamuri kutengera motikari vai kana as long mapurisa avanoshanda nawo ari pasa asiri kuora handi mazvoona saka that's the reason why tiri kuti iwe chienda kaiwa kundika kaiwa handi mazvoona apo woita murwere futi zvakare hapana zvauri kuita uchavachinjanisa makomanda ogo vachinjanisa but all those commanders vanenge one same mentality vakabatana musoja handi mazvoona vanhu vaivaika let it be clear hakuna chechi pasi pano yakabatana kupfuura mauto handi mazvinzwisa hakuna chechi pasi pano yakabatana kupfuura mauto so mauto haugone kuadivhaidha shamwari uri kutamba nemadhaka pasina mvura tokutaurira